Mane chiriko chinoshamisa chinouya chichifumurwa nevakomana majara jerosi. Nyika yose aiwa yamuka ichinzwa maheadlines ekuti VP Constantine Chiwenga vazozikanwa mawhereabouts avo. Panapa tiona kuti ane mashoko anofumurwa namajara jairos ari kuratidza kuti pane mapictures ari kubuditsiwa news reporters yakaita sana ZBC muzazi ndeZANU-PF ari kuratidza kuti VP Chiwenga muzora nhasi vanga vane meeting nedelegation yabva kuIndia. Mashoko ari kutaurwa nevakomana namajara jairos vachiti ndeye manyepo neevidence yabudisa panapa. Sana pena mashoko anobuda nyaya panapa wasubscribe walike turn on the bell icon. Panapa tinoona post yeZBC yamuri kuona muzora nhasi kanzi a delegation of Indian business people is in the country to explore potential investment opportunities following Vice President Constantine Chiwenga's participation at India Africa Business conclave in August. Vanoposta mapictures aya anoratidza kuti this activity yaitika muzora nhasi. Tichipinda pahendo yamajara jairos anoposta this picture yamuri kuona yakabva muThe Chronicles. Yet the same pictures apostwa muzora nhasi yakanzi India ambassador meets VP Chiwenga to strengthen economic ties ahead of business delegation. Mukanyatsotarisa pa this picture, this headline reps was 16 unoonekwa nozopostwa nevakomana veZBC chinzeratika nhasi ramira chiti out of desperation ZANU-PF official bootlickers who specialize in bootlicking Mnangagwa and his sons have produced pictures of Chiwenga from the 16th of October 2024 claiming they are from today. Chiwenga is around somewhere but has not been media for a few days. Panapa ari kuchiudza achiti aiwa vakomana ava vari kuburitsa mashoko enhema achiti aiwa Chiwenga anga ane Indian ambassador muzora nhasi but ari enhema tarama achisimbirira nemashoko ekuti VP Chiwenga vazozikanwa mawhereabouts avo kuti vari kupi kana kuti vari kuitei nekuda kwetension iripo yambongoza iri kufamba ichitaurwa mazuva ano takatarisana neCongress. Kutiza mafungiro enyu moti kudii pamusoro pemashoko avo pinda comment section medu. Musano subscribe like and turn on the bell icon.